Ndinoda kureurura kuuraya kwandakaita murume wangu mushure mekunge ndapfurirwa nechikomba. Mukomana chindakange ndisina shungu dzekuda kuzouraya murume, but mushure mekunge ndaona kuti zvinhu zvainge zvatotakwa, apa takange tiri vanhu vakange vava nemaproperties, pakange pasisina choice, ndaitofanira kutoti ndinge ndichitoisa munhu muvhu. Zvino ndinogara ndichingotambura, especially kana ndiri kuhope. Ndine mazuva ekuti kana ndikarwara, kunyange ndikanzi ndinenge ndabatwa kana neflu, kana kungonzwa musoro kutema kana mudumbu kungochaya, ndikarota murume anenge achitondipromisa kuti rufu rwangu rwaswedera rwava padhuze. Iye anoti kunyika kwaari akamirira kuti ange achizondipa mutongo wangu, ende iye anoti mutongo uyo waari kuda kuzondipa mutongo wakaomarara. Handizivi kuti mutongo waachandipa unenge uri mutongo wakaita sei. Hanzi ndichakutambudza panyama, ndichakutambudza zvekare pamweya. Ndakangomirira zuva rekuti achazouya ozonditora oenda neni kunyika kwacho kwaanoti ndiko kwandichange ndichizotambudzwa kweupenyu hwose hwandichazorarama munyika yemweya. Mukomana chezita rangu inini ndinoitwa Rosemary. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa. Ndakasiyirwa kambani nemurume. Kambani tinoita zvekudhirila mabhoho nemamwe mabhizinesis akasiyana siyana. Saka zvakaitika ndezvekudai so, ndakasangana nemurume wangu. Ndakange ndiri mukuru kwaari ne5 years. Takasangana, iye akange ari kuSouth Africa. Ndokubva achizoti tasangana paFacebook pano, akabva andiudza kuti akange ari munzira achiuya kuZimbabwe, ndokubva tachizosangana. Ndinoda kureurura kuti pandakasimuka muno mumasvingo ndichiti ndiri kuenda kunomuona kuHarare ikoko, ndakange nditori nemafuta awo andainge ndapiwa nevamwe vatete vangu. Nekuda kwezera rangu nezera remurume, zvinhu zvandakange ndakaudza vatete vangu vakati, unogona kusazogamuchirwa nehama dzake, saka iye anogona kunge achikuda, but zvinenge zvichida kuti tinge tichiwana zvinosimbisa rudo rwenyu. Saka kana wosvikako wobva wazora mafuta awa, asi uchibva pano unotanga wazora mafuta awa, kuitira kuti chiso chako chinge chichizova chiri chiso chinenge chakajeka chaizvo kwaari, chinge chichizova chichipenya kuhama dzake, kuti dzinge dzichizokugamuchira nemufaro, dzinge dzichizokuda zvekare. Saka ndakabva ndachizosimuka ndichibva kuno kumasvingo, ndokubva ndachizoenda kuHarare uko kwaakange achigara, kwainge kuchigara hama dzake zvekare. Ndasvikako mukoma, ndakabva ndatora kabhodhoro kangu kandakange ndiinako kainge kaine mafuta. Ndakange ndisati ndatombomuudza kuti bhazi rainge rasvika muHarare. Saka ndakabva ndazora mafuta aya, ndapedza mabasa angu erima, ndopandakazomuudza kuti tasvika. Ndokubva auya akabva anditora, akafara chaizvo. Pfungwa dzake dzakange dzatobatwa nechekare nekuda kwemafuta awo andainge ndakazora. Tichinosvika pamba pevabereki vake, ndingangoti dai kwanga kuri kunzi yainge isiri mishonga yandainge ndashandisa, kundigamuchira kwavo kwaigona kuzoti netsei, because vakanditarisa vakaona kuti ndakange ndiri mukuru kune mwana wavo. Asi zvisinei, vakabva vachizongondigamuchira nekuti pfungwawo dzavo dzainge dzabatwa nemweya yerima. Iye ainge agara aine mwana wake 1 nechekare. Saka ndakabva ndachizotongotizira, because iye ndiye akati ndozvaainge ada kuti zvinge zvichiitika. Akati kana ukazoenda kure neni, kana ukazoti murodhi umu ukazosangana nomumwe murume akabva atongokuconvince kuti anga achizokuroora, yakanga yatova mishonga yainge yava kushanda, sezvandainge ndaudzwa navatete vangu kuti uchaona kuti madiro aanenge ava kukuita anenge asitombori normal. Zvinenge zvichingoonekwa chete nevanhu vanoziva mishonga yemupfuwira. Saka akabva anditi
kuna kwauchaenda ndokubva tatanga kugara zvedu somewhere else. Tava kugara ndakabva ndaona kuti challenge yakange iripo, murume akange achibata mari muSouth Africa. South Africa basa rake raainge achiita ndere engineering, uye zvekare vakange vachiita drilling, vachichera mabohol, aishandira umwe murungu. Saka iye saengineer muSouth Africa aiita mari yainge yakawanda. Mukadzi waainge akaroora akazvara naye mwana akange ari nurse muSouth Africa imomo, uyo wandakazogadzira mushure mekunge ndanyanya kuzviita semunhu anoda kuva friendly naye. Apa ndainge ndichida kuzviswededza pedo naye kuti ndinge ndichiona kuti ainge ari munhu ainge akaita sei. Saka vaigara vose kuSouth Africa ikoko. Challenge yakazoitika ndeye kudai, akati kwandiri, handidi kuti ungochifamba usina pasipoti, nekuti iye akange aine mapepa ake ainge akakwana ekugara munyika yeSouth Africa. Zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosara muZim. Ndasara muZimbabwe kudaro, apa ndakange ndisina pamuviri. Pfungwa dzakange dzichingoti kana kuri kunzi akazosvikako obva akukanganwa, nekuti chaangaramba achingokurangarira chinenge chiri chii, nekuti hauna mwana naye uye zvekare hapana nhumbu apa. Saka ndakange ndichiudza vatete vangu zvose zvakange zvichindinetsa zvichinditambudza nekuda kwekusiyiwa kwandainge ndakaitwa nemurume, kunyange ndakange ndigere pamba pevabereki vake. Vakabva vanditi kuti tinge tichipinga murume wako kuti angokutora asaramba akakuchengeta uri kuno kuZim, tinofanira kuti tinge tichitsvaka dzimwe plan dzekuti iwe unobvapo pamba pevabereki vake togona kunyatsokuisa mishonga yedu yekuti anenge ava kuda kugara akanamirana newe. Saka ndakabva ndachizotaura naye akamboramba, ndikazotosvika pakuvengwa nevabereki vemurume nekuda kwekuti ndakabva ndikabva pamba pavo ndikabva ndatsvaka kumwe kwangu kwandakange ndava kugara ndiri ndega. Saka disadvantage yangu yakange iri yekuti ndaiti zviya kana ndichida mari dzimwe nguva aigona kunditi handina mari. Apa mwana wake akange achienda kuchikoro chinodhura, saka ndaiona sekunge kuendesa kwaainge achiita mwana kuchikoro chinodhura yakange iri wastage, imari yaifanira kuti inge ichizodyiwa neni iyoyo. Zvadaro akazoti adzoka kuZimbabwe, ndoda kureurura kuti ndakamudyisa tsvina yangu mukoma, ndikatsanangura hangu zvakawanda, but ndakatoenda kutoilet iye ari mumba ndichitobika. Ndakatosarudza kutobika sadza nemuriwo wakange uine dovi. Zvakawanda handingatauri. Ndakati ndabika ndikabva ndamupa akadya, haana kana chaakamboziva. Takati takagara akabva anditi pasipoti yako iri kunonoka kubuda, saka wotogadzirira tofanira kuti tinge tichitosimuka mangwana tava kutoenda kuSouth Africa. Ndakabva ndati kwenga wane makati hamudi kuti ndifambe ndisina kana passport, ndobva ati kana ndava kutoenda newe kuSA. Takabva taenda kuSouth Africa. Taenda kuSouth Africa kudaro ndini ndakange ndava kubata mari, ndainyatsokumeka sure kuti pamari yose iyo yaainge achiwana ndaitanga ndatumidzira inini kuna amai vangu, ndobva ndatumidzira kuhanzvadzi dzangu. Ndakange ndava kuchengeta munhu wose wemufamily, asi iye aiti kana akati anenge achida kutumidzira mari yeschool fees, ndaiti mari apa hatina kana mari. Ndakazogumisidzira ndati mwana anofanira kuti anga achienda kuna amai vake, handiti vanoshanda here. Ipapo ndakange ndaziva kuti tinogara tose musame province. Ndakada kunozviswededza padhuze naye mukadzi iyeye, haanawo chaakambofungidzira kuti mukadzi uyu azviswededza padhuze neni anogona kunge aine chakaipa chaari kuda kuzoita pamusoro peupenyu hwangu. Ndazviswededza padhuze naex wife wemurume wangu, ndakabva ndachizowana mukana wekunosvika pamba paakange achigara. Ndakanokora ivhu iro randakazokanga. Ivhu iri ndarikanga ndakaenda ndikanorisiya kumakuva. Mukadzi iye akatanga kurwara zvakaipisisa zvekuti akatombopotswa nerufu nguva dzakawanda. Akanoitawo mistake yekuti kunze kwekuti anga achinamata akwanise kuzvisunungura, aita teki nen'anga dzakange dziri n'anga dzainge dziri n'anga dzefeki chete. Upenyu hwangu mukoma hwainge
hava kunyatsokufamba zvakanaka. Murume ndainge ndakamugadzira. Nekuda kwekugadzira kwandainge ndakaita murume, ndakange ndisingachadi hangu kugara padhuze naye because munhu wandaiziva kuti ndainge ndakasunga. Ndakabva ndadzoka kumba, ndainge ndava kuita ustabhoni. Kunze kwekuti ndinge ndichinogara padhuze nevabereki vake, ndakabva ndatsvaka kwangu ndikadzoka kuno kumasvingo. Ipapo ainge achida kuti titange business. Of course maoffices edu ainge ari muHarare, but inini ndakati ndoda kugara mumasvingo. Ndakabva ndachizonoita chikomba. Ndaita chikomba kudaro, zvemishonga ndainge ndagara ndichizvifarira. Hama dzemurume dzakange dzava kuzviziva, saka ndaona kuti hama dzemurume dzava kuzviziva kuti ndikuita zvezvikomba. Chikomba ichi chainge chagarawo chiine mishonga. Ndokubva aenda neni kuMozambique, tikaenda tikanogadzira murume wangu. Ndaida kunoremadza murume kuti ringe richizova sebofu, zvekuti pane zvose zvaanenge achida anenge achingodhipenda pandiri. Kana munhu atova bofu, ndinenge ndava kumuriritira ndichiramba ndichidanana nechikomba changu. Saka tasvikako kuMozambique, zvatakange takatarisira kuti ndo zvaizoitika, zvisiri izvo zvakazoitika hazvo. Ndakabva ndachizopiwa tsono ndikanzi ndinge ndichibaya murume wangu mugirazi. Ndamubaya mugirazi kudaro, ndakabva ndatoratidzwa kofini. Ndakagara padhuze nepakofini ndichichema zvisingaiti. Ndakaona vamwene vangu vainge vakagara zvikare kumashure kwangu vachichema, navatezvara vangu vachichema mwana wavo. Ndakabva ndaziva kuti mhiko dzandakange ndaitiswa nasekuru vainge vachitibatsira dzakange dziri mhiko dzekutouraya munhu. Ndakatya kana kubvunza mumatare imomo because zvekuenda kun'anga idzi dzinoita zvekubaya vanhu nemagirazi, ndingangoti kakange kari kekutanga, zvakange zvisiri zvinhu zvandainge ndakajairawo before. Saka ndakabva ndanyarara ndikati unogona kutaura pano ukazoitwa zvimwe. Saka ndakabva ndaramba zvangu ndakati zimu. Takabvako kun'anga, ndikabva ndapiwa mvura yandakanzi mvura iyoyo ndaifanira kuti ndige ndichizogeza nayo kuzonosvika murume wangu achizofa. Ndakaita saizvozvo ndikatanga kugeza nemvura iyoyo ndakamirira kuti murume ange achizofa. Ndainge ndakanzi kana ukaregedza kugeza nayo mvura iyi, murume wako kana akafa anogona kuzokupfukira, mhepo yechipoko ichazokunetsa. Vakandiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichitya mweya wengozi, nekuti ivo kwakange kutori kubasa kwavo, vaigara vachitsipika mweya yengozi on a daily basis. Upenyu hwangu mukoma hwakange huchifaya chaizvo. Murume wangu akabva achizodzoka kumba, ainge ava kurwara. Ndakaenda naye kumalawyers edu, ndokubva ndanomeka sure kuti will yemurume wangu yagadziriswa kuitira kuti inini ndinge ndichizosara ndirini mugari wenhaka. Kambani yatakange takatanga zvose ndakabva ndachizozviita director, kunyange zvimwe ndakange ndisingazvizivi. Ndinongotemba nevakomana vangu vanondishandira, saka ndakasiyirwa nhaka yakanaka chaizvo. Murume akazoti afa, ndopandakatanga kuona chinonzi chitsvuku. Ndinomurota dzimwe nguva, ndinomurota ndiri panzvimbo inotyisa, kana ndichida kuyambuka rukova. Ndava pakati nepakati, ndopandinongonzwa kuti ndinenge ndabatwa nemunhu anenge ari mumvura. Munhu uyu kana andibata anobva andinyudza makare mumvura, zvekuti pandinomuka ndinenge ndichitotadza kutofema. Mweya wangu unenge wava kutoda kutoenda. Kunamata ndinomboedzawo kunamata nezvazvo, but mukomanashi zvinhu zvacho zvakatondiomera. Kuchechi vanhu havatozvizivi kuti ndo nhamo dzandiri kutarisana nadzo. Ndinogona kutoparidza kunamatira vanhu, but inini ndine dzangu dzandakakoromora nekupara panguva iyo pandakange ndichangobvawo mukupinda muwanano. Zvose zvandakaita handina kuzviita nekuti ndaizvona sekunge ndakanyanyisa kungwara stereki. Ndakazviita nekuda kwekuti ndaida kuzvisevha mumarriage, sezvo ndainge ndakatozviona kuti hama dzemurume dzainge dzisingazokwanisi kundigamuchira, uye zvekare ndakazononyengereka ndikabva ndachizotanga kushandisa mishonga ndichida kukovadza murume, ndaida kumuita bofu. Naizvozvo ndoda kuti kwauri ikoko unge uchizondiregererawo, shamwari yangu. Kunyange ndikanzi nhasi ndafa, ziva kuti ini
ndainge ndimbori mukadzi wako, haufaniri kuti unge uchizondipanisha sezvauri kuti uri kuda kuzoita kana ndazofa. Yambiro yangu kune vamwe avo vanenge vakateerera nyaya yangu, musaita zvekumanikidza. Kana wapinda mumereji nemunhu, usazoita zvekumanikidza kuti vabereki vemurume vange vachizokuda. Kana vasingakudi, chingozvigamuchira, nekuti pakuda kunogadzira dzinza rose ndo paunozokomisidzira wabatiswa mishonga isina kunaka. Mukufamba kwangu mukoma kwandinoita, ndatova nedambudziko rekuti kana hwava usiku handifambi, nekuti ndikangofamba chete ndinosangana nemashura nezviratidzo. Mumba chaimo hausi upenyu hwandinorarama. Ndinorara ndakabatidza candle, ndakabatidza light, ndakabatidza mafoni angu maviri awo andinomeka sure kuti kana zuva rorereka anenge akati 100%. Mafoni andakatotengera nepurpose iyoyo yekuti kana magetsi akaenda ndakarara, kunobva kwashanda matochi efoni idzodzo. Ende foni idzi dzine mabhatiri akasimba, dzinogona kuzodzima the following morning kuzvi 5 then kunoti kana kwaedza ndinobva ndavhura mahwindo ose kuitira kuti mumba munge muchikasika mapinda achaedza. Kana iri nguva yewinter, seino nguva yewinter mukoma, ndinotambudzika because 5 o'clock dzinonochaya apa kunze kunenge kuchiri kwakasviba. Saka kana mafoni azodzima, candle ndo rinozosara richizopfuta. Saka candle iri rinoita sekunge rinokonzeresa kuti mumba ndinge ndichiona mashadows evanhu kunyange vanenge vasimo. Saka kana ndakatarisa kumadziro so ndinenge ndichitoona vanhu vanenge vachiita sekunge vari kutamba, ndichiona zvimumvuri zvavo vanhu ivavo zviri mumadziro. Veduwe ndatambudzika. Nhamo yangu ndini ndinongozvizivira kuti nhamo yangu yandakatarisana nayo imbori nhamo yakaita sei, asi ndine temba yekuti pano ndinogona kusangana nemunhu achandisunungura, kunyange akava ari munhu waMwari. Chandiri kungoda kungosunungurwa kuwanawo ruponeso. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Kana kuri kunziwo kuchechi kwenyu munokwanisa kuvabatsira, you can tell her hanzi ndiri mumasvingo. Kana muchiziva chechi inogona kuvabatsira inowanikwa mumasvingo, munokwanisa kuvaudza mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Vanhu kutodhiraivha boyfriend negirlfriend kutoenda kuMozambique kunogadzira murume kuti maassets ose anga achizosara ari muzita rako. Zvakaoma. Reketai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo ndinobva kuRutenga. Zvandinobva kuRutenga mukoma, ndiri kufunga kuparadzira best friend yangu marriage yake. Inzwai nyaya yangu musati mandijaji. Ndingangoti takatanga kuita basa rekutengesa miviri yedu kubva patikange tichiri maform 4. Zvinhu zvakange zvisingabatani. Ende muRutenga muya munongoziva kuti munzvimbo munogara muri busy, matruck driver, mabhazi, cross border. Saka ndakange ndava kuita zvekupota ndichifamba ndichitengesa madragoni, mabanana, but takange tichiti kana wava usiku zviya tobva tatanga kutengesera matruck driver nevamwewo vanenge vachida kuwana vakadzi vekuzorara navo usiku hwose. Saka ndakange ndatorecruita best friend yangu, ainge asingadi, but nekuda kwekuti ndaimupa pressure, ndaimuratidza mari, ndegona kumuratidza kana $500 ndobva ndati iyi imari yandaita. Akabva achizojoinawo chikwata changu, tikabva tatanga kuita zvekutengesa miviri yedu tiri tose. Hatina kuzongogumira pakutengesa muRutenga chete, taifamba tichienda kunzvimbo dzakasiyana siyana dzakaita sana Beitbridge. Kana kuine maband anenge ariko, taiendako tichinonoita mabasa edu atainge tagara
tichiita ekutengesa miviri yedu. Saka friend yangu akabva achizosangana nemurume uyo airatidza kuti akanga achimuda, but ndakamboedza kudestroya relationship yavo. Saka handina kunge ndakaziva kuti vanhu vakange vachiri vose. Ndakazoita zvekungopiwa invitation card. She is going to get married very soon, kutochata. Saka ndiri kufunga kuparadza marriage yake nenzira dzakadai. Zuva kana rakwana remuchato wavo, ende kurwadza kwazvo ndekwekuti yet I was one of your best friend kubva tichiri grade 6, but pandakatarisa vaperekedzi inini handipo pavaperekedzi. Ndakamubvunza kuti kosei usina kundiisa pavaperekedzi vako, akabva ati ndakaona kuti madance styles acho iwe haungazombomagoni. Ndakangoti home, but kubatikana hangu ndakabatikana. Zvanoda kuita ndezvekudai, zuva raachachata paya pazvinozonzi hapana here anopokana nazvo kuti vanhu vaviri ava vange vachizochata muzuva ranhasi. Ndoda kungosimuka, kana ndasimuka ndobva ndati ini evidence ndinayo, ndinogona kungoburitsa kana ari mapictures. Ndobva ndati muri kumuona munhu uyu, rakange riri hure remurutenga, akabvisa nhombo dzakawanda. Handioni sekunge munhu akadai anotendedzwa kuti ange achipinda musvitsatsveni. Chandikuda kuzviitira mukoma ndechekuti akambonditorerawo chimwe chikomba icho chaitoda kutondiroora. Akabva anditi iwe unofungidzira kuti murume chaiye angada kuzoroora munhu aita zvekupinda mubhawa, anotozviziva kuti unopinda mubhawa kudai. Saka ndakabva ndateerera umwe wangu ndichiti kana andipa advice ndongogamuchira zvaanenge andiudza. But she turned around and she started staying with that guy. Aizviita hake in secret, akatombosiya basa rekutengesa muviri, akabva atanga kugara mubvuma muya ainge akange achitogara pamba pevabereki vemurume wake. Ndakazobatikana pandakazozviziva kuti ndozvainge zvakaitika. Vakazongononetsana. Kunetsana kwavakaita ndekwekuti pakange paine mamwe best customers ake aitodriva kana kubva kuHarare munhu achiuya kuzoona iye friend yangu. Saka ndakabva ndangovapa madirections, ndikabva ndati kana mukapinda mubvuma mukafamba makadai ndokwava kuita zvekutengesa muviri, but inini naye hatichawirirani. Saka kana mukasvika ikoko musazomuudza kuti ndini ndakupai madirections. Saka pane varume vakati kuti vamwe vaiendako kana makorokoza vobva vanosvika pamba pevabereki vemurume wake. Saka zvakazokonzeresa kuti marriage yake inge ichizodhakwa. Haana kutombozviziva kuti munhu akamuita izvozvo ndini. Saka ndozvandikuda kuti ndige ndichizoita zuva raanochata paya pavanenge vava kuita mavows. I promise you mukomanashi, this is what I have decided to do. Mhuri yeZimbabwe, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma zvevedu we. Handiti iye akawanawo here munhu akamuda akamuroora? Koimi muri kurwadziwa nei? Madii mangoenderera mberi nelife yenyu musingamukanganisiri upenyu hwake. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei? Please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvakare ndine makore 52 years kuberekwa. But pandakange ndichiri kuma 30 something ndakamboita zvepoaching. Taifamba tichienda mumagame park, taitira zvekutobhadhara vakomana vaya venational parks kuti tikwanise kupinda tichinonovhima mhuka. Taiti kana tikavhima mhuka, nyama iyi yemusango handi munoziva kuti inodhura. Saka takange titori nemaclients edu vamwe vaitogara munzvimbo dzakaita sana Avondale kuna Borodale, kwese uku kwataizoenda nenyama yemhuka tichinotengesera madhara vakange vaine mari dzavo. Saka takazoti tazobuda takange tiri vatatu tiine umwe mudhara but akange ari mundeveli wekuBulawayo. Ndokubva taenda kune rimwe takabva taenda kune rimwe game park.
Taendako mukomanashi takashandisa motikari yemudhara watakanga tichishandira. Ndiye aizivana nemakastomers anenge achida nyama yemhuka iyo yatinenge tabuda tichiti tikuenda kunovhima. Tiri pakati pesango mukomanashi, takange tiri munzvimbo yekuti kana network haibati, inzvimbo yekuti kungori nemhuka chete, hakuna kana masaisai, hakuna kana magetsi, rinenge ringori zisango zvekuti munhu waunongosangana naye vanenge vachitawo zvepoaching kana kuti unosangana nevakomana veNational Parks chete. Saka takati tirimo musango kudaro, mukomanashi takange tichitoseta matrap edu because zvataiwanzokuita taiti kana tikapinda musango tinenge tiine maturusi edu nemotikari yedu, tairara mumotikari kuitira kuti tisazodyiwa nezvipuka zvesango. Motikari iyi yainge yakagadzirwa nedzimwe nzira, kunyange yakange iri single cab, asi usiku taivhura rimwe zihwindo rakange rakaita zvekufojewa, waiti kana ukarivhura wobva watopinda mukanopi. Kukanopi ndiko kwakange kutori nezimetress rekuti taitongorara mukanopi imomo, taitongorara kubheki ikoko kukanopi titori safe, tisina mhuka dzaizoti ataka. Saka takati tiri bhizi tichichera gomba, taiti tikachera gomba, mhuka padzinenge dzichifamba dzimwe dzaigona kuzowiramo mugomba imomo apa tinenge takaisa matanda atinenge takaveza nekurodza. Saka matanda awa ndiwo aizouraya mhuka iyo inenge yawiramo mugomba imomo, nekuti pamusoro pegomba taibva tachizoisa masanzu zvokuti dzimwe mhuka dzakange dzisingatombozvioni kuti muzasi macho munenge muine gomba. Saka takati tiri bhizi tichigadzira trap yedu, mudhara watakange tichishandira akabva arumwa nenyoka. Nyoka iyoyo mukomanashi mhando yacho handisati ndakamboiona type yenyoka yakadaro. Semunhu aiziva kufamba musango, nyoka ine pahuro peblue apa pakaita kunge kaline kari keblue. Ndainge ndisati ndakamboona nyoka yakadaro. Yainge yakareba kuita kunge black mamba, yakange iri yedark grey. Nyoka iyi yakangobudikira out of nowhere ndobva yatotema mudhara uyo watakange tiinaye, yakamuruma paruoko. Hazvina kumbotora nguva mukomanashi mushure mekunge tavhunduka nyoka iyoyo yazonyangarika, because yakambotora nguva yakazvimunerera, yakangoruma paruoko rwake mudhara iyeye, yakange ichingoinjecta poison. Saka yakazoti yazongofamba ikanyangarika, then ndokubva tachizomutora mudhara tikabva tamusunga ruoko rwake tichitira kuti ropa risazonyanyisa kufamba. Apa takange tava kutogadzira kutopinda mumotikari kuti tinge tichitsvaka kana vanhu vaikwanisa kuzotibatsira ange achizoendeswa kuchipatara mudhara iyeye, because ainge atotarisana nerufu rwake. Zvadaro mukomanashi hapana kana kumbotora 2 minutes ruoko rwake rwakashanduka rukaita blue pacho patainge takasunga. Saka takangoti maybe rakange riri ropa rainge rava kutadza kuti ringe richifamba zvakanaka, rainge rakonzeresa kuti ruoko rwake rwose rwushanduke kala rwuite blue chaiyo. Mukoma takashamisika because kusaidi uku kwaainge akarumwa ruoko rwose rwakachinja kala rukaita blue. Waitoona kala icho chinyasokufamba, skin yake ichichinja, akange ava normal kune rumwe rutivi, then kune rumwe rutivi akange ava blue kunosvika kutsoka uku. Hazvina kana kumbotora nguva, akabva angofema ka1 ndokubva atoti zimu. Takabva tati zvinotoita sei? Apa takange tiine motikari yake mudhara iyeye, kuti tinge tichizonzi tinonotsanangurira mhuri yake so zvaigona kutoti netsei. Saka isu tainge tichida kuti tinge tichibata mhuka iya yatakange takavimbisiwa kuti taizowana mari. Takaita zvivindi mukoma mudhara iyeye, takangomusimudza ndokubva tangochera kagomba kainge kasina kumbonyanya kudzika, tikabva tatongomufushira musango imomo. Kwakange kusiri kure neapo patakange tiri takataimira mhuka dzatakange tichida, ende takazoti takwanisa kuzodzibata, then ndokubva tachizodzokera kudhorobha tikanotengesa. Tikazoenda tikanosiya motikari yake kumba kwemukadzi wacho. Takangomutsanangurirawo nenzira dzataifungidzirawo kuti vanogona kuzokasika vazvikamuchira. Tikati ndo riski yacho,
kana munhu achinzi anoita zvepoaching akasara musango. Vakazombokumbira kuti vakange vachida kuti tinge tichizovaperekedza kuendako, tinge tichinovaratidza patainge takaradzika hama yavo. Asi mukomana Ashe, ndakange ndava kungonzwa kungotya nekuda kwezvatakasangana nazvo musango. Nyoka iyoyo handisati ndakamboiona before muupenyu hwangu. Yainge yakareba zvisingaiti zvekuti kana muswe wayo tainge tisingamboioni. Apa yaiva very fast. Apa inoruma, kana yakuruma inozokusiya wachinja kuita blue. Takazosara toviga mudhara iyeye but nyama yake yainge yatoora. Waiti wakamubata so waigona kufungidzira kuti ari kutsvedza but inenge iri skin inenge ichitofunuka uchitozosara wakabata bhonzo. Zvakaitika nemaminutes zvinhu zvandiri kutaura nezvazvo, kutanga kuora kwemunhu muchitoona kutoti munhu uyu ari kuora. Skin yake yakaita sekunge yainyunguduka ichinyungudutswa nepoison. Vanoziva nyoka variko here vakambosangana nenyoka yakadaro, yekuti muhuro umu inenge iine kamulaini keround kanenge kari keblue, uye zvekare inoita sekunge iblack mamba yakanoita dark grey, but kureba kwayo kwayainge yakaita yainge yakanyanyisa kureba. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaure navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa. Asi mukoma, hamuna here zvamakaita murungu wenyu? Mava kuchiva mari, hamuna kuuraya munhu musango here? Because nyoka yeblue inoti karuma munhu Yehovha aita blue, makambonzwawo nezvayo here? Kana kuti mukoma vedu nemumwe wavo wavainge vainaye ndiro zano ravo ravakangoita come up with, vakati totongoti munhu arumwa nenyoka. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.